Vabri. Nama chenjere na salabo. Vabri bom chinji pa. Vabri bom chinji pa. Amen. Chapter 6 verse 10. Tumbo wana jume shaka fam by path. Tino tenda marino mu biu. Hey, why jume shaka zwa ita manchi. Ipaponda kaenda kumba bashemaya. Mwanakomana wa Delaya, mwanakomana wa Maikabet, wakanga zvipigira, iye akati, ngatisongane mumba mwaMwari. Hey, mukati metembere, tipfige mukova yetembere, nokuti vachauya kuzokuuraya, vachauya usiku kuzokuuraya. Ini ndikati, munhu wakaita seni, ungatizai. Ndiye niko wakaita seni ungapinda mutembe kuti azviraramisa ndingapindi. Ndikaona kwazvo kuti Mwari wakanga asina kumutuma. Asi wakandiprofitira izvozvo nokuti wakanga afufurwa naTobhiya naSanibharati. Wakanga afufurwa nemhaka iyo kuti ndife ndiite saizvozvo nditadze. Kuti vawane chavanga ndipomera nacho vagondishobora. Ava vanhu yava vanoi pakati pakati yakati handisini basi vana Tobhiya vakati kahle tine vamwe vaJudha vetinavo pana yakudara kuti vakakusara havava vasina kudambudziko navana Tobhiya vakapendewa sho vakapendewa zvobara ndovaya vamwe vaierenga ndiani kuti Gideon ndiani kuti vanotaura rurimi bvavaidenikavakova ndikapura vatu vaikoko vati vanoma pasipoti aikoko aikoona kuti timugone uyu nehemaya vanhu vomuchinjipa vakati handei kumajudha ake wa shama tiri kuda nehemiya pa ungada mari waya kakati maita wakude makadzoka mamainda hade sitingakubatsira asi zvamanzwa uko kanemaya aabodo mwana wehama ainda tovanda kupochi ndovanda huya tivande huya ndokune kutengesa kuna mazuva amwe vatengesa mazuva ehondo vanhu ngavaifa zvakashata vavaifa vachitonzigwa mapurastiki so vavakashata akandoona zvokokondokudza maganda akakaona maganda akaona masoja akavangomubata pakuti abitsirane nevamwe vadzoka unoti vane zvakaona zvaanoziva kuti ndiye wakasara ndiye uriko ivorongwa nevana Tobhiya vasviti gava rikadai rinodai vamboronga hondo kumwari akavaita kuti bahle vakasakuya ukaitindosangana kuholidhay rini vakaramba chimudanaiwe nokuti muri vaira shoko mose Judas vaingova patorufu ipo pa kana patorufu paiva ne hwari kwesitangawanda ndikadai pane vanga asizvi vari vomuchinjipa vanhu zvikaita sorudo gavai munhu wamwari musatambura nokufamba garai munhu wamwari mukaita semunokambeni hamusi politician kufudza atende kukufamba chiona makwai ake vachavhunzwa pamusoro penyu kuti wakaita sei makwai zvaakasvika mapere zvaakasvika ukaramba ugere mumba unoti ndipolitician unokambira ndokunei kufudza ukagara usva makwai achichema muchirugu waitei zvikodzimanyasha dzisinani basa rose nevajudha tiwani vatikani vakadero panipendo nomutungamiri vanopa maadvaisi akadero sokuti zvinhu zviri rait hatingogarai kugara zvinhu zvakadai are you serious kai ndikaziva kuti hadzisi nyasha dzinobva kuna mwari kunyepa afufurwa tinditanhaurwe mambava ndigobatwa zvedherira kuti hai wava muno chiuyai tanwana
siya sangano wabuya woka. Munhu akaita semu leswaku ndzi nga vanda mutembereni ii ni ku vanda mphoxi mpureya rhumu ti vavu ya hondo kutani varume a vana va ka vandapa vangwi va muchinjipa va no rhwila xiviko yavo akatsunga akati handiti swilo byakatero ndavano dla mali yakwe ya waphiwa kamba kadzipowa vakadla ungayidlayikatsotsi uyahamba aye nokadla indawo yingokanizaza tinoli nemali yeyo ndawo kuri wa akaramba vawi vesi 16 unoziva kutsungirira kuno mubayiro vadikani vawi vomuchinjipa mabuto esipambara soldiers of the cross vasingadzivirwi nechino cherobeds vari muzvokwadi yamwari vhesi 16 inzwai zvakaitika chapter 6 zvino vavengi vedu vose vakati vachizvinzwa vahedheni vose vakanga vakatipoteredza vakafa basa ranoperazvo vakavona mwoyo nokuti vakaziva kuti basa iri rakaitwa namwari wedu kwai vakaziva vavengi vedu ndivanatobhiya vedu navava vamwe vavakapoteredza vakavona mwoyo vakazorega kutinetsa kwai naivo vakatoziva basa iri ndimwari waivabesa munovaona vadzivisi vaya votouya vokubvange ndovotokumbura kutazvana nemhiya ndezvamwari zviya unokana kuti vatenderana navo kana anga arega kuva akawa kuti gava rikadai zvinodai akareka vanokupedza siri vanhasi mangwana ndo vachakusimbisa vanoda kurwa neshumiro yakanaka zvakadai mangwana ndoichavaponesa ndoichavanyurura muzviri nokuti zvokwadi hazvisi zviviri vakadaro vangu baba vaiva pavictoria vakati asi mapurinzi 1 kana ukarega inda ukadzoka chamgwana izvokwadi ndoichakubetsera hatidi kunyera mativi kuti kana wama unoisa svina kawabva nekoko chauya uchihwanyota futi ndo vhangeri chakubetsera vavengi navadzivisi vedu vakavona kuti basa iri raikwa namwari hasva taingobva nebasa ramwari kazvoo hatichave kutaudza navafundisi todava kuya kushumira kuzvamaida kuputsa ava ndonotopupura aikuda kupera moyo nokuda kwehondo ndiwo uchabatsira chiedza chaunacho chichavhenekera vamwe kunyatoti vanobva newe chichengete aikuda kubetsera kuputsa aikuda kupuwa mari azvitauri bhamwi zvokuderedzai mastandard munoririkwa imi mwari wati ndiri kutsvene ivai matsvene kana unongoda zvangu ngakwira singani wakoni wangagara kana wangozvifunga standard dei uchaderedza chiero chake mwari kana takakona kuva vatsvena timuonana ei zvanorekwa ndizvo nonnegotiable hapana chinotaudzamwa itwo traffic vagwi ngavasimbe 162 kilom vagwi ngavasimbe atiuteribio tigonyeketera mara